Tinokwazai mangwanani anhasi muzita raishe redu Jesu Kristu. Ndini Reverend Amon D. Madao, Bishop we Apostolic Faith Mission in Zimbabwe, inozikanwa se-AFM in Zimbabwe. Tichitenda Mwari zvakare musvondo rechipiri ra 2021 tichisanganiswa panguva yeshoko. Mwari ngaakuropafadzei, Mwari ngaakukomborerei akuitire zvakanaka. Regai ndinamate. Baba, ropafadzai nguva ino, ropafadzai shoko renyu, ropafadzai miromo yangu. Rangarirai umwe noumwe achateerera shoko akomborerwe, aitirwe zvakanaka pamweya wake napaupenyu hwake. Rishandure upenyu hwavanhu venyu, riite chamarituma kuupenyu hwavo, mwoyo yavo ive vhu rakaorera, ribereke chibereko chinofadza Mwari. Komborerai nyika yeZimbabwe, komborerai utungamiri hwayo, komborerai makereke, komborerai vanokunamatai. Murangarire nyika yedu iwane chiedza nomwenje nokutungamirwa nemi, ichibudirira Baba mukubata kwayo. Komborerai umwe noumwe achanzwa shoko renyu zvino muzita raJesu Kristu. Amen. Ndinotenda Mwari vanotipa mukana zvakare kuti tikurudzirane mushoko ravo. Ndichaverenga kuna Deuteronomy chapter number 6 verse 23. Mashoko akataurwa naMoses ari panzvimbo yeMoab, ari pamakomo eMoab. Verse 23. Akatibudisa apo kuti atipinze apa, atipe nyika yaakapikira madzibaba edu. Musoro wenyaya yangu mangwanani ano unoti iwo wakatibudisa apo kuti atipinze apa. Tinonamata Mwari unobuditsa vanhu mumasituation achivapinza munzvimbo dzokukunda. Ndi Mwari unobudisa apo achikupinza apa. Ndi Mwari vana vemazuva ano vanotaura mashoko anoti akadii malevels, ari sei malevels. Ndi Mwari wemalevels. Unodaro Paulo kuna 2 Corinthians chapter 3:18 unoti kubudikidza naMwari uyu tikatarira kuna Jesu, chiso nechiso tinobva pane kumwe kubwinya tichienda kuno kumwe kubwinya, tinobva pane imwe level tichienda pane imwe level. Sekutaro kwatiri kuita tiri vanhu vachangopinda mugore ra 2021 tabuda muna 2020, zvoreva kuti malevels edu anofanira kushanduka. Hazvifaniri kuramba zvakadaro muupenyu hwedu, nokuti Mwari wakatibuditsa apo kuti atipinze apa. Mashoko andaverenga pano ndaverenga mubhuku raDeuteronomy. Bhuku raDeuteronomy rinonzi the second law, kana mutemo wechipiri, kana kuti kudzokororwa kwemutemo. Kana ukariverenga unoona Mozisi achitanga kuyeuchidza vana vaIsraeri mutemo wavakapiwa naMwari kuna Mount Sinai, kuna chapter 20 yaExodus. Mozisi unodzokorora zvakare nhoroondo yokubata kwaMwari navana vaIsraeri murwendo rwavo. Mozisi unodzokorora minana yakaitwa naMwari, unotaura nyasha dzavakaitirwa naMwari mukufamba kwavo, achiti Mwari uyu wakakurwirai, akakuchengetai, akakukundisai, akakupai mvura, akakupai chingwa. Regai nditaure nchiti kana riri bhuku raDeuteronomy bhuku redzokororo, indava riri bhuku redzokororo. Mwari watinonamata ndimwari unodzokorora. Zvakanaka zvaakamboitira vanhu gore rapera unovaitira kunyange negore rino. Hondo dzaakakukundira gore rakapfuura unokukundira kunyange gore rino. Paakakubuditsa panonzi navanhu haubude, uchakubuditsa kunyange mugore rino ra 2021. Tonamata Mwari wetariro, tonamata Mwari unodzokorora, the God of second chance, the God of repetition, the God of good things. Ende zvaakanakira Mwari wedu, kana odzokorora zvaanodzokorora, haazvidzokorori nemalevels aakatanga nawo, unodzokorora nemalevel epamusoro. Chinangwa zvakare chebhuku raDeuteronomy chaive chekuvandudza sungano yavana vaIsraeri naMwari wavo. Mwari wedu ndimwari wokuvandudza commitment yedu kwaari. Patinotanga gore kudai, vana vaMwari, gadzirisa ukama hwako naMwari, vandudza sungano yako naMwari, vandudza chinamato chako, uzvipire patsva kuti gore rino ndichanamata Mwari wangu nomwoyo wangu wose, ndichamunamata nesimba rangu rose, ndichamunamata neupenyu hwangu hwose, ndichawedzera chinamato changu kudarika manamatiro andakaita gore rapera, ndichawedzera kubatira Mwari kwangu kudarika zvandakaita gore rapera. Zvino nyaya yangu iri kuti iyo wakatibuditsa apo. Mwari wedu ndimwari wokubuditsa paya panonzi navanhu haupabude.
Mwari wokudenga unokubuditsa. Rega ndikutaura kuti nyaya iri panapa. Mozisi haana kuti takabuda, unoti takabuditswa. Zvoreva kuti uriko una masimba wose, unobuditsa. Uriko une nyasha zhinji, unobuditsa. Uripo une tsitsi, unobuditsa. Uripo unogona kukubuditsa. Kune paya pawakanga wakarongerwa navavengi vako pabasa, kune vakambokurongera maraini maunogara, mune para vakambokurongera mukati memhuri yokwenyu, kunyange muchechi yokwenyu varipo vakakurongera vakati apa patamuisa hapabude. Asi rega ndikutaurire tina Mwari unobuditsa. Zvanzi naMozisi wakatibuditsa paya pakatakanzi hatibude. Vana vaIsraeri vari muIjipita, vari pasi pekutapwa, vari pasi pekushungurudzwa, vari pasi pekutambudzwa. VaIjipita vachivashandisa zvinorwadza. VaIjipita havana kumbozvifungira kuti vana vaIsraeri vanobuda. Rega ndikutaurire nhasi, uripo unokubuditsa panzvimbo yauri iyo iri nzvimbo yokuchema, unokubuditsa panzvimbo yokutambudzika, unokubuditsa panzvimbo yokudzvanyirirwa, unokubuditsa panzvimbo yokuomerwa, unokubuditsa panzvimbo yokushayiwa. Dzimwe nguva hauna shamwari, hauna unomira newe, uri kuti ndichafira pano. Rega ndikutaurire, haufire pauri ipapo. Mwari watinonamata ndiMwari unokubuditsa mumatambudziko, unokubuditsa mukuremerwa, unokubuditsa musituation yauri. Kana achikubuditsa pana parikutaura naMozisi panapa paari kuti wakatibuditsa apo. Zvoreva kuti harisi simba ranaMozisi rakavabuditsa, harisi njere dzanaMozisi dzakavabuditsa, hakusi kugona kwavana vaIsraeri kwakavabuditsa. Vakabudiswa naMwari wakatendeka, wakabudiswa naMwari unomira nesungano dzake. Mwari achiburukira kuvana vaIsraeri kubudikidza naMozisi unoti, ndaona kuchema kwavanhu vangu, ndaona kutambudzika kwavo, zvino ndarangarira sungano yandakaita naMozisi. Rega ndidzokorere mashoko aya. Mwari wedu ndiMwari unorangarira sungano. Kana Mwari arangarira sungano, une zvaanoitira vana vavanhu. Kana arangarira sungano, unofamba nekuda kwesungano. Rega ndikutaurire, Mwari haakuitiri zvinhu nemhaka yekuti wakanaka. NdiMwari wakarurama, ndiMwari une tsitsi. Kana achitarisa upenyu hwako, pane pamwe paunonzwa Bhaibheri richiti, kana ndaona ropa, judgment painouya muIjipita, ndichapfuura. Kana ndaona ropa ndichiparadza matango eIjipita, mamuri pane ropa handiparadze. Kunyange paya pakaparara Jeriko, musikana unonzi Rakabi wakanzi isa tambo tsvuku pamba pako. Kana guta roparadzwa, vanenge vari mumba ine tambo tsvuku havaparari. Tiri kutaura zveropa raJesu. Kana ririmo muupenyu hwako, Mwari unoona ropa. Kana aona ropa unokubuditsa. Kana ukachema uri pasi peropa raJesu, Mwari unokubuditsa. Kana ukamira muropa raJesu, Mwari unokubuditsa. Nekuti ropa raJesu rinonzi iropa rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbhero neropa regwayana. Vakabuda muIjipita neropa raJesu, newe unobuda mukusungwa. Vakabuda mukudzvanyirirwa, newe unobuda neropa raJesu. Tiri kutaura zveropa rakadeuka pamuchinjikwa, ropa rine simba, ropa rinoyera, ropa raMwari. Rinonzi ropa raMwari kuna chapter 20 Exodus pavhesi ya 32 ichidzika, vakadzikinwa neropa raMwari. Tiri kutaura ropa rinobuditsa vanhu mukuchema. Mwari wakakubuditsa apo, achikupinza apa. Wakabuditsa vana vaIsraeri muIjipita kuti avapinze muKenani. Tinonamata Mwari unokubuditsa. Rega ndikutaurire nenyasha dzaMwari unobuda, nesimba raMwari unobuda, neruoko rwaMwari unobuda, neropa raJesu unobuda, nesimba raMweya Mutsvene unobuda, nezodzo iri muna Kristu Jesu unobuda. Hakuna rimwe zita rinochallenja zita raJesu, hakuna rimwe zita rakaenzana neraJesu. Rega ndikutaurire izvozvi pauri ipapo, panhoo dzokuvata nezita raJesu unopabuda. Pauri ipapo pauri kuchema nezita raJesu unobuda. Pakuroyiwa pawakaitwa nezita raJesu unopabuda. Kune vanofunga kuti vakakanda mhepo dzichachengetedza uri panzvimbo yekunzi haurorwi. Vakakanda mhepo dzichakubata uri panzvimbo yekunzi haubudiriri muupenyu, haubati mari muupenyu, hausimiki muupenyu, haubi chinhu muupenyu. Pano taverenga Mozisi achideclare testimony, unoti wakatibuditsa apo kuti atipinze pano. Rega ndikuudze
ndikudze ndine shoko randatumwa naShe kwauri, unopabuda chete. Pawakanza ubudi, pawakatsikirwa nemhepo dzedzidza nedzerudzi unobuda, pawakatsikirwa nemhepo dzavaroyi unopabuda, pawakatsikirwa navavengi unopabuda. Upenyu hwako huri maoko aJesu Kristu, upenyu hwako huri maoko aMwari anotaura nezvefuture yako. NdiMwari anodecide ramangwana rako, havasi vavengi vako vanodecide future yako, haasi madhimoni, haasi Satani anodecide future yako. NdiJehovha Mwari mupenyu. Moses une shoko nhasi unoti Mwari uyu wakatibuditsa apo akatipinza apa. Hatibudi nekugona kwedu, tinobudiswa nokugona kwaMwari. Hatibudi nenjere dzedu, tinobudiswa neuchenjeri hwaMwari. Hatibudiswi nesimba redu, tinobudiswa nekugona kwaMwari. Gore ratakabuda ra2020 rakanga riri gore rakarwadza kwazvo. COVID-19 yakaparadza vanhu. COVID-19 yakauraya zviuru nezviuru zvavanhu munyika yose. Pakaitika lockdown yakakanganisa magariro avanhu, yakakanganisa mamiriro epfuma yenyika, yakakanganisa mafambisirwo emabhindauko nemabusiness, ikakanganisa kunyange upenyu hwekugara kwavana mudzimba navabereki mudzimba, varume navakadzi mudzimba dzavo. Kune zvizhinji zvakaitiwa muna 2020 zvikonzereswa nechirwere cheCovid-19. Kune hama dzakakuvara, vamwe vakadzingwa mabasa, vamwe vakavharirwa mabusiness avo, vamwe vane maplans asina kufamba muna 2020, vane zvirongwa zvisina kuendeka muna 2020, progress haina kuitika muna 2020. Asi rega ndikuudze sei wasvika pana 2021, Jehovha Mwari akakubuditsa muna 2020 unokupinza muna 2021 nemhaka yekuti une pfungwa dzakanaka pamusoro poupenyu hwako. Unodaro kuna Jeremiah 29 verse number 11, ndine pfungwa dzakanaka pamusoro poupenyu hwako, kwete pfungwa dzokuparadza, asi pfungwa dzokupa mufaro nemugumo une tariro, pfungwa dzokupa rugare. Tiri kuparidza Mwari wenyasha, tiri kuparidza Mwari wetsitsi, tiri kuparidza Mwari wakarurama, tiri kuparidza Mwari wakanaka. Une pfungwa dzakanaka pamusoro pako mugore ra2021, une pfungwa dzakanaka pamusoro pevana vako, une pfungwa dzakanaka pamusoro pebasa rako, pamusoro pezvaunobata. Rega ndikutaurire Mwari wakakubuditsa ipapo panzvimbo yekutambudzika kuti akupinze panzvimbo yekufara. Akakubuditsa mugore reloss kuti akupinze mugore rino uwane gain. Akakubuditsa mugore remachallenge ra2020 kuti akubuditsa mugore ra2021 achikupa future yakanaka. 2021 yako zvauri kuipinda uina Jesu, zvauri kuipinda una Mwari, ramangwana rako rakanaka. Hanzi wakatibuditsa apo kuti atipinze apa, haatisiri panzira. Kana akatibuditsa haana kutibuditsa kuti atirashe, haana kutibuditsa kuti atisiye. He will not abandon us, he will not desert us. Haana kutisiya kuti atidambe murenje, haana kutisiya vana vaIsraeri, haana kuvadhamba murenje. Kunyange vaita musikanzwa, kunyange vaimumukira, kunyange vaita zvinhu zvaigumbura Mwari vasingachengeti mitemo yavo, Mwari waiuya nenyasha, Mwari waiuya netsitsi. Kunyange ambovarova, aimbovarangarira, ongovabata neruoko achifamba navo, because Mwari watinonamata is not a baby dumper. Haarasi vanhu vake murenje, haarasi vanhu vake murima, unopinda navo muchiedza. Wakakubuditsa apo kuti akupinze apa. Uri kupinda munyika yechipikirwa, yakapikirwa madzibaba edu. Nyika yedu yechipikirwa ndiJesu, muna Jesu Kristu. Zvipikirwa zvaMwari ndihevo naameni. Muna Jesu uri panzvimbo yesimba, uri kubviswa panzvimbo yeutera uchiiswa panzvimbo yesimba. Muna Jesu unobudiswa munzvimbo yekutsikirwa pasi uchienda munzvimbo yokuenda kumusoro. Unomunzwa ashinzi, unotibuditsa muguruva achitisimudzira, achitigadza muzvigaro zvemadzishe nezvekubwinya. Mwari wedu ndiMwari wekubuditsa vanhu. Unokupinza muzvipikirwa zvake, unokupinza mukukunda muna 2021, unokupinza muutano muna 2021, unokupinza mumakomborero muna 2021, unokupinza munyasha muna 2021, unokupinza muzodzo muna 2021. Ndine shoko rokupa tariro kune anotenda, tariro kune anoda Mwari, kutariro kune anotevera Jesu. 2021
2021 wakafamba na Jesu, unoenda newe mu progress, unoenda newe mu chiedza. Muna 2021 unoenda newe mu kubwinya into his glory, unoenda newe mu simba, mu influence ne dominion. Unonzwa David achiti unyoro nenyasha zvinotitevera mazuva ose ekurarama kwangu, andife ndichararama kunditaure kunaka kwa Mwari. Tarisira kunaka kwa Mwari muna 2021, tarisira simba la Mwari muna 2021, tarisira kukwaniswa na Mwari muna 2021. Tiri kupinda munyika yechipikirwa, chipikirwa chedu kukunda, chipikirwa chedu kubudirira, chipikirwa chedu kufamba muchene, kufamba mukururama. Pinda muna 2021 uri mu presence ya Mwari. Mwari achifamba pamberi pako, Mwari akakukomberedza, Mwari ari pamusoro pako, Mwari ari pasi pako, Mwari ari pese pese. Pinda muna 2021 uine tariro yekuti Mwari wakakubuditsa apo, uri kupinza apa, uri kusimudza ma levels ako. Unyoro wa Mwari, kunaka kwa Mwari, titi za Mwari zishakutakura zichienda newe muna 2021. Nyasha za Mwari zishakutakura zichienda newe kumufaro wakakugadzirira hatina Mwari unotipinza mugore idzva achida kutiparadzira mariri, asi tinoziva muvengi wedu ndiye unoronga kutiparadza. Tina Mwari unochengeta, tina Mwari unorwira. Madreams edu a 2021 anozadzikiswa, zviroto zvedu zva 2021 zvichaitika, maplans edu achazadzikiswa. Tiri kupinda mu prosperity, tiri kupinda mu victory, tiri kupinda mu nyasha. Dedicate zvipire kuna Mwari, upire mazuva ako mumaoko a Mwari, masvondo ako, mararamiro ako, mabasa ako ese, zvese zvako pira kuna Jehovha Mwari. Wakakubuditsa apo kuti akupinze apa, wakabuditswa murima kuti upinzwe muchiedza, wakabuditswa mukuchema kuti upinzwe mukufara. Unobuda chete na Jesu, unobuda na Jesu, unopinda na Jesu, unobuda munamo uchipinda mukufara, unobuda mukuchema uchipinda mukunyaradzwa, unobuda mukuremerwa uchipinda mukurerukirwa. Vanotsvaka mabasa, Mwari uchakupai. Vanotsvaka michato, Mwari uchakupai. Vanotsvaka promotion, irimo muna 2021 nekuti wakakubuditsa apo kuti akupinze apa. Rumbidza Mwari wako, tenda Mwari wako, iva netariro muna Mwari wako, haambokurasisi. Akakubuditsa apo kuti akupinze apa, ugofamba uchifara, uchirumbidza zita rake nekupupura kunaka kwako. Upenyu hwako unofanira kutaura chapupu chokugona kwa Mwari. Mwari ngakuropafadze, akuite zvakanaka. Rega ndikunamatire Baba, makabuditsa vanhu venyu mugore ra 2020 muchivapinza mugore ra 2021 nekuti mune pfungwa dzakanaka pamusoro poupenyu hwavo, mune kuronga kwakanaka pamusoro peramangwana ravo. Komborerai vanasikana navanakomana, komborerai ana baba nana mai, komborerai dzimhuri, komborerai nyika yedu, komborerai pfuma yenyika yedu, komborerai hurumende yedu, komborerai vatungamiri vedu, komborerai vatungamiri vemakereke, komborerai basa renyu, mutungamirire umwe noumwe mune zvakanaka zvamakamurongera. Kudzwai Baba, mupiwe mbiri, nzwai minamato nokuchema kwa vanhu venyu. Takutendai, takupai mbiri muzita raJesu Kristu. Amen.